Saka zvada kuita manje, wazukuru newaroora kwawo, wana sekuru kwenyu. Come on, taitona buru chovha mukati. Ah, zvekuchechi tomboisa pasaidi shamari, tichazodzokera kuchechi kana madhongi amera nyanga. Muri bwino, muri bwino. Zvakanaka hombarume wasunga mutatu wagara pasi muri rutende. Oh. Ja. Chii chingabate nokunetsa hombarume? Nhasi mhuri yako yatekaira, wagara pasi muri rutende. Ko nhaimi muri kutadza kupedza dare renyu, riri kutanga kubuda panapa nenharo nharo kuti kirindindi. Zvino nharo dzinowaka musha? Aiwa, dambobvunza kaimi, nharo dzinowaka musha here? Kwete. Saka munosvikepi mweiita nharo kuita fanika kana bara richizodonha wani? Munode kusvikepi? Muri kushore madzimambo, musi kugutsikane ba. Endo zvazvinoita. Asi zvimwe zvacho vana musatonge dzisiri dzenyuba. Zvewakuru ngezvewakuru, ujaha hwababa nehwamai haupindirwiba. Ungadaira ujaha hwababa wako unouziwa, unodaira ujaha hwamai unouziwa, unodaira uroyi hwamai unouziwa. Paanomuka unenge uripo, angakuudza. Kana mai vakahura vanouya here vachitaura paomba kuti mwanangu nhasi ndahuriwa? Wadairei kana imi mese nemhaka ye saka unodaira kuti wangu mai hadaro. Oh. Dare renyu rine gakawa panapa. Chokwadi. Asi zvamaite gakawaka, muri kuite nharo, pane kakupumhane karipo. Gogo, unoziva kupumhana? Unokuziva kunonzi kupumhana? Uyu woti uyo unoroya, uyu woti ndairoya neuyo, uyu woti uyo unoti, uyo unoti, muri kupumhana. Zvino amai eruwadzano akuru akuru anokudzwa, mwopumhana, muri kupumhanira nei? Ha? Nai akuru. Nai we. Siyanani akwa. Wana amwene. Nana sekuru. Wana sekuru ndimi. Imi murumirira upi wana sekuru? Murumirira upi? Wana sekuru ndisu mhuri yacho iri pano. Ndimi wana Zimunya. Ndimi wana Zimunya. Oh oh. Nhau yenyu ine kupumhana ine uroyi mukati. Chokwadi. Asi mukomana wangu ndiri kumuteerera. Nhau yakadenhwa kuti machechi, yadenhwa kuti machechi, ndokuuya, ndokuuya, ndokubva yati bvondo masabhuku, yeyo kwamambo, yeyo yakwira makata, iyo kwaMutasa. Ndokutaura kwandiri kunzwa mukomana wangu achiita pano. Wangu kana kuti kwete? Asi yadenhwa kumachechi ine nhau dzeuroyi, uroyi mukati. Chinhu chanetsa inyaya dzeuroyi sahwira, uri kunzwa here? Maita uroyi waita sewadenhwa mukati mebhuku so, asi wadenhwa se watangira kupi? Kuchechi ndokwatangira jeyofa ndibatsireiwo bhobo bva yatanga iyo iyo iyo. Ah, tikanzi tiri group nanhingi nanhingi nanhingi. Ah. Ndikunyepa here? Ndikunyepa here? Saka imimi mese mauya kodaira kuuroyi, muna kugadzirisa uroyi. Akadairanika muna kugadzirisa. Ah, kuuya kuno kurwadziwa ngekufa kwevanhu Right. nekutambudzika kwevanhu. Ndikunzwa nyaya yako. Kufa, kufa kwevanhu hakufaniri kukurwadzai. Iwe ukapfuya imbwa ine mutemo wekuti inofanira kudya nyama, saka munogumbuka kana yakudya nyama here? Kana iri kudya zvitiyo tinogumbuka. Imi makaichengeta nezvitiyo, makaipa mutemo wekuti dyako zvitiyo, yakudya zvitiyo moti yowe. Ah, nai naimi kana nemi wamunyari, chavakafundisa nguruve ndo chainodya. Ikashaya chekudya inodya tenzi wayo. Wazwa here sahwira? Ndinozvizwa. Musha menyu Mune nhau yehuroyi, ita kuti 1. Mune nyaya yekupumhana, 2. Mune nyaya dziri kupfutsirwa mukati memusha wenyu dzinozivikana, asi muri kudzivhara. Tikapara ngozi, shamwarika, tikauraya uyo mwana mukunda wako uyo arorwa musha weava, ndizvo tomuuraya nenzira isiriyo. Nyange ukauya kunoiga mwana wako, asi uchinzwisisa kuti mwana wangu haana kufa zvakanaka, unosiya wataura neparuwanze nepaguwa kuti wangu haaendi ega, muka mwanangu, handizvoba? Ukaona vanhu waya waya wakugwedebedza, unoziva kuti aiwa, tsuri yangu yadini, yanzwika, handizvo? Wanganamate, wotomuka, wodini wodini, asi chinopedza hondo yekufa kwemwana wako kuuya kwawo wachinotaura pamberi pako kuti takadai, tikadai, tikadai kumwana wako, ndiko nyaya yadini, woripa, handizvoba? Nyaya dzenyu, mune nyaya dziri kuvharwa, dziri kutsindirwa. Amen. Nyaya dzamuri kuvhara muchida kutsindira dzine uroyi 1, dzine kufa kwemhuri 2, dzine urombwa 3, asi muri kushandisirana masimba ekuti mwana wangu ane mari, wangu haanzarwo, wangu haadai. Muri kumira pauroyi. Ndo pandikukubvunzai kuti muri kukwana papi pauroyi? Ngei muri kupupurira panzvimbo yekuti mutsvage zivo nebatsiridzo, handizvo? Kana ndapumha kuti uyu anoroya, handizvo here? Ngandibudise nhau iya pachena, kana kuti shawi riya pachena, moridzinga murudo, hai kudzivirira, kuvharavhara. Mauya henyu kuno kwaMambo Mutasa, mandigezera tumvura tune miteuro, tunyi tunyi twamunondigezera kuuye kuno, muri kuitei? Ndochii? Hazvishandi. Tumafuta netunhombo twenyu tinokuisa mbudzi, tokurabulai zvakadaro netuminamato twenyu itoto, bhora mberi, nokuti wari muvhu wari kumuka, vari kunyunyuta pamusoro pemaperero avari kuita nenzira isina kumira zvakanaka. Saka munorivhara sei imimi panyama? Haribvumiki nekuti rabuda pachena. Hapana unotenda uroyi kuutambira kunge purazi riri kupihwa, onzi minda mitsva yauya, oti kirikirikiri. Hazvitambiriki nenzira iyoyo. Upombwe hautambirwi pakazara vanhu kuti ichokwadi nozviziva, ehunde, oho, eho, eho. Hunotaurika uroyi sei? Anotaura uroyi anototaura akabudirwa, wanzwa sawira? Ukazotomubvunza anoti, "Eh, kuti ndizvo ndataura, ndandisiri kuziva aba." Dare renyu vasharukwa rakasvipa, rine uroyi, utsotsi, zvinombo zveminamato zvamuri kutiudzira pano. Muda kunditendeutsa chechi ipi iyoyo? Makuende korya nekuwazukuru. Wazukuru wari kuti taurai chokwadi tisununguke, mobva mari mukira wazukuru mukati matipumha he, muchaona, tinoda kuona kuti munominana wani he, toda ku imi hamuzivi mabasa enyu. Ngaabude. Makajaidzwa kufudzira dzekwenyu muminda yewamwe, kwenyu kukafudzirwawo mati zvashata. Aiwaka, ibhora remabofuka kutsikana mugiraundi ka, igobhora kurowana zvibhakera mugiraundi, igobhora bofu rikanoti dhu go, izvo izvozvo. Muri kuda wazukuru, muri kuwavengeri aisekuru, wazukuru muri kuwavengeri wari kutaura matambudziko, imi motowapa mhaka. Aiwa, dai rako handizvo pachiripo. Handizvo, kwete. Zvinogona kuitika nguva. Samudi kuwasunungura. Nguva unonga usikazi kuona mauriro awo. Ha? Unonga auya pauri sezvataita nhasi, chiremba tibatsirei. Wazukuru hawasi kuchema here vachitaura nemi kuti kumbirawo kuti musunungure? Rambai kuti handizvo. Senda munhu. Kuva mwese. Vamwe vadoko vadoko, vamwe vari kutaura chokwadi, kutaura kuti mangu mwana, ininiwo ndiri kutaurawo vangu vangu kuti Ndati vazukuru havasi kukuudzai here chokwadi kuti tisunungurei, tatambura? Havasi kutaura here? Vari kutaura. Saka sei muri kuramba kuti kwanza handizvizivi? Ungatitaurira. Ah, imi hamusi kuzviziva. Ah, izwa izvi. Eh, hamusi kuzviziva izvi. Vazukuru vari kutaura kwamuri, havasi kutaura. Vanani? Zvitsva. Uri mukati muzukuru uyu. Ah. Uri muzukuru wangu uyu. Uyu. Neuyu mudzimai wake. Kana zvichinzi vazukuru nevakafa vanotaura. Kana ivo varipo ana Chenai vacho vanombotauura here ana Chenai ava? Mira. Wana Chenai vanombokutaurira here kuti utambudzika? Wari pano ava. Chasvika kuenda kure ba. Tingaende kure. Amunotaura here? Vakazvitaura kuti dzimwe nguva handina kupabata zvakanaka. Unoona nyaya dzichitaurwa zviya zvacho zvinonga zvinokubuda zvinonga zviine vamwe vanhu vanonga vachikudzidzire zvisizvo. Maona? Apa vanhu vari kupera kukunongedza nongedza futi zvisina mhaka. Uri kuzviona manje? Apa unobva wagumbuka bva wakanganwa wakazara nechiki. Ah, chiki handizoiti hangu basi. Batsiri batsiri. Asi uri tsotsi. Ah, ndiani wako uyu? Iwewe ndubvunza iwewe uri ndiani wako uyu? Eh, itsotsi. Wazvizwa? Asi tichakengana hedu. Asi tozowirirana. Asi tinomboita sei? Tinombodini iwe? Ndiani wako uyu? Hanzvadzi yangu. Oh. Kwa iwewe? Oh, uyu munomuti sekuru? Ayo, baba. Baba. Ndio sekuru zve. Oh. Kwa iwewe uyu ndiani wako? Bamukuru. Kwa iwewe uyu ndiani wako? Ndi mukoma. Kwa iwewe uyu ndiani wako? Ndi baba. Kwa iwewe uyu ndiani wako? Bamukuru. Kwa iwewe uyu ndiani wako? Ndi mukoma. Oh. Good. Zvino mukoma. Changamire. Ndimi musoro yegonyeti munobvumirana neni here? Zita riri pano. Zvino musha waremerwa sahwira. Ah, musha waremerwa. Ndati hondo yakatangira kumachechi. Ndiko kwakatangira kusekenyedza chi musha. Pakwabuda kwaane kuitana sei? Kunongedzana. Dambudziko ndokubva rauya mumusha. Aiwa makuwa akati ndoenda. Vanhu vakudzike pasi. Adzokonoka iye apwititi. Vanhu vakunongedzana mukati memusha. Asi chiri kundinetsa pakutsva kwese kuri kuita nyaya idzi, ndiri kuona murume uyu ari kunongedzwa. Ari kupiwa dare raari kunzi asunungure chi musha. Asi uyu ari kupeta bhuku racho kuramba kuzarura bhuku. Saka tinofamba sei? Iyo ndiyo musoro yegonyeti. Handina kuramba ini. Pana pendakamboramba kuti zvinonetsa musanzi zvishaisha. Iwe ari kubvuma hanzvadzi yako iyi. Kuramba. Mwese mwaita mwaita akamboenda ndaendawo nawo. Ndaenda. Baba, tisatenda zvinhu zvinojeka. Munhu wese munoona tiri pauraya. Vanhu haasi kutamba, vanhu vasiya mabasa. Patakapedzisira kuenda makaramba. Makaramba baba. Asi Dai kusina zvese izvi. handina Hombarume. handina kuzoenda pamberi. Mira kani. Mudhara. Ndati ndaona mapiwa bhuku. Mwazwa. Asi bhuku ndiri kuchemera dzinza renyu riri kunzi vhurai bhuku kuti pwere dziite sei? Dzipone. Manzwa. Vari kuvhara chi? Ari pamusoro penyu oti mwanangu vhura bhuku kuti pwere dziite sei? Dzipone. Saka ndanzi tanga kutaura neuyu musoro yegonyeti kuti dare rifambe. Mazwa. Uyu. Apa. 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 Sawira. Apa. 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 Vhura. Vhura. Vhura moyo. Tsunura dzinza. Tsunura. Dare rifambe. Tawirirana. Tawirirana. Makatekaira muri pamwe sedzinza. Hamuna kutangira paneni kwete. Ratanga kumashure kune mhindo dzingakwane kuita 3. Kuno kwakwe 4 kana kuti 5. Handizvo. Richiimbwa rimwe chete. Handizvo. Richinodzoka richinosunga kuti wakuru zarurai nzira kuti tiende. Mukabva kudare anoti eho, masvika kumba piri kugiya. Ya mu reverse. Mukaenda panopisa kuti eho, masvika kumba reverse. Ndonyepa. Handi kunyepa. Ndonyepa. Ndonyepa here iwe? Ndonyepa here iwe? Ndonyepa here iwe? Iwe, ndonyepa. Pekupedzisira ndopaari kunzwa aramba asi kumasure kwesofa waifamba waiita. Teerera nyaya yangu, handisi kuti havasi kufamba, handipo pane nyaya yangu. Ndati muri kuenda mekunobatsirwa, asi kana manodya dzamadya ikoko matara hakuzi kurapwa bamwana wangu. Wanzwa itsanangudzo. Chakakosha ndechamuchaita mabva kupi? Kumatare. Ndipo pane zambuko. Ndikunyepa here naiwe? Ndonyepa here? Kuwata nemurume handiko kubara munhu. Chakakosha izuva rekuzogomera wakubuditsa zviri mumimba, ndipo patinoti makorokoto. Makambonzi muchirarana uchinzi makorokoto here izvi? Makorokoto anobuda musi waunobuditsa zviri pai? Zviri mundani. Toti makorokoto, toti ngedu tese. Changamire wangu. Takatanga zviro umwe wedu akazoti Baba, zvikapere panzira. Imimi muri baba. Hongu. Asi nyaya yamuchafira nekutamburira ndeyekuti musavharire chimbambaira mumba, musavharire bere mudanga muchiti imombe. Mangwana inokuita sei? Rinokurumai. Musavharire bere. Muri kuvharira mhosva dziri mumusha dzinofanira kubuda pachena kuti vana varipo vaite zvakanaka, vana vagare zvakanaka. Muri kuhwanda nechikunwe, musahwande nechechi. Ndikaponda munhu nhasi, pandatiza pandaenda kuchechi, pandasvika pandati jaiwa fandibatsire, pandaenda kuti padhuze namufundisi kwede kwede, ndiri mutsvene here? Ndisina kuripa kumashure, ndiri mutsvene here? Sina kuripawo azvinzi. Ndo bhora ramutamba mukati memusha. Saka nhau iripo ndeyekuti tinotanga pana baba. Hamusi megaba, kana wafana wenyu awane dzawo dziri kuwatera, handizvoba. Asi tinotanga pamusoro wegonyeti tabu ipapo. Kudzika kwa kuchambonetsibwa kwa kungoti gede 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 gede. Ndonyepa here makomuredzi? But zvinezvi pari kuoma manje pamusoro wegonyeti. Zvino ngatirowe ipapo. Hatimbosweri kupeterera kupedzera vanhu nguva. Musaende mberi muchichinja. Mombobvuma nhasi mangwana moramba. Ndozviziva eho handichazivi. Ndozviziva eho handichazivi. Chamusurudziwa chii? Kana kukubvunza musikana wakatanga kubvisa umhandara unomutadza here? Kana wese chembere yasvika apa, wese chembere idzi kuti akakubvisa umhandara munotadza here? Iwe unotadza? Ko imimi zvenyu zvamunoti munokanganwa izvo zvimwe zvese muchitondera kuti ninge akaunza ng'ombe 4 pakasara 2 asi nhoroondo iyi mochikanganwa muri kuzama kuita sei? Musharuko zvimwe zvacho unonga usina ruzivo rwakakwana. Oh. Asi makuda kuti dzinza risunungurwe kwazvo, chema zvikuru kwazvo day and night. Makuda henyu chokwadi chibude pachena. Takasiwa ndi baba wedu tiine rudo rwakakura kwazvo. Tagara. Sei iwewe neuyu musingatsikirani? Zvashe zvamba. Ndati sei iwewe neuyu mandiudza kuti tine rudo, asi ndiri kunongedza kuti iwewe neuyu hamusi kutsikirana nemhaka yei? Yerufu rwakaitika pakati apa. Haisi nyaya yerufu. Uyo agara anobvondora ipapo ipapo. Hazvina mangwana. Ndouya unovengerwa iwewe. Hauna security. Pabhenda pabhenda. Budyu. Come on. Ndo hondo yandaudzwa nemukomana wangu Pauri. Dai raiwe dzinza ndiri kunyepa pamusoro pemunhu. Dai rai kuti aiwa ndiri kunyepa, ndiri kunyepa here nai? Ndiri kunyepa. Ndiri kunyepa. Chinotaura chokwadi. Ipapo. Nhasi uno matekaira muno. Chadekenya dzinza rese kuti ridai pamusoro perufu. Rufu rwauya musha runa kuya nenzira yakadini? Yakanaka. Nanhasi mufi manje ari kumuka kubva pai mufu. Akugwenevedza munhu upi wese vachabaka dzuu. Mune mabata benzi. Zvafanira kuti waita ubhinya bvaenda ucheka benzi. Zviri kumupengesa nemweya wake kuti dziri ngozi 10 dziri kumupengesa dzatoti ah taonawo ndiwo watibata shamwari. Ndo pfumvu yamaanayo musha mimi. Ndikunyepa here sawiri? Amen mama. Ndiyo hondo yamatarisana nayo mukati mechi memusha. Nyaya idzi hadzina kutanga nhasi bakudekenyeka mumusha menyu. Nyaya dzakatanga kudhara vanhu vachinzi shingai kunamata. Nokuti ndikatarisa pamashure apo mhuri yakambochema pari parufu chaipo, ikachema kuti wana baba ngatifambei tione kuti chii chiri kuitika. Zvikanzi chitendero changu hachibvumi. Amen. Dzokonoko zvikauya konhanira muwaroora mukati memusha, zvakurowa watorwa, zvakupisa wasina mhaka, rabakadziwo. Zvikanzi aiwaka Musha uno ana baba wedu pawanga waripo hapana akambofamba kana kuita sei. Imi munoda kufamba, munoda kutangira papi? Bambo nhingi wakafa haana kufambirwa, bambo nhingi wakafa haana kufambirwa. Kuverengwa uko, kuverengwa uko, kuverengwa. Saka muda kuzotanga pane uyu zvadini? Rambai kuti hazvina kutaurika. Zvakataurika. Taurika. Ichokwadi ane saki rembanje mukamuti ngatiendei nepamapurisa zvakaoma. Imimi muda kumanikidza munhu ane saki rembanje kuti ngatifambe. Zvinenge zvakangooma vadikani. Kuzongozvibangaradzawo nekuti uri pane wanhu. Asi kutaura chokwadi chokwadi unenge uchiona kuti wakomana mhuka iri kufemera mugadheni mangu. Hapana umire zvakanaka. Saka maona dare ndichiritanga randiti sunungura munhu uyu. Muri kunzwa? Muri pamwe henyu mese asi ndati ndisunungure uyu ngasunungure dare kuti musha umire zvakanaka. Uyu akatsunura giya chete uyu. Dzingave ngozi dzinolipika, zvingave zvinyi zvinolipika, asi hondo yese iri kunongedza iyeyi kuti anozviziva. Tiri kuwirirana here? Tiri kuzvizwa. Hamusi kupumwa here imi mukati memusha? Ah, ndorataa rwiyo rwacho. Saka imi muri kukana kuzvichenesa? Iro ndiro idi chairo. Ngekuti mumaoko mangu, mukugara kwangu, handisakamboenda kukoromba. Chinonzi kuromba kuita sei? Ameno. Aiwa, ko sei muri kutanga kuti handina kumboromba? Kutsvaka mishonga. Chinombonzi kuromba chacho kuita sei? Kutsvaka mishonga yekuti urarame ndiyo. Eh. Mwa mishonga yekuvhima, Eh. mwa mishonga yekuita sei sei. Eh. Kana yekuti zvese zvimwe zvacho. Mishonga. Kutsvaka. Ko yekugara pabasa? Ehe, imo. Ndikona kuita imo. Ko imi hamuna kubatsirwa here pabasa? Pai? Pabasa. Pabasa. Makabatsirwa. Hamuna kubatsirwa pane nhau yepabasa iyi? Mwaipuwa njanjari andika kuti hamuna kupiwa mutombo wepabasa bai kuti mugare pabasa iyi? Ngati changamiro wangu. Zvitakawana zvitakawana kwamambo makwati kwataura takapiwa tisika kuti ngezveimba. Baba pamusoro chimbomirai murumbwana makapiwa kwamambo saka munoda kuzama kuti mambo ndiye akupa here? Ndo zvingada ndidzidzise. Ndati makapiwa mutombo wamakabatsirwa imimi uri maringei nebasa ndinzwisisei shona musabude munjanji kobata pasiripo. Hamurambopiwa mushonga werake. Imimi makambobatsirwa nemutombo wamakabatsirwa uri maringei nebasa. Nhau iyi haina kuitwa nhasi. Haizi mhosva yandakupai pada kukuchenurai pari kuita kuti munongedzwe. Handizvo here? Topagadzirisa murudo. Ndosaka ndati ruzivo rwakandiposha. Mune nhau yamakazora pamusoro peupenyu hwenyu. Mune mafuta amakambozora pamusoro peupenyu hwenyu. Hamuna kutanga nekuti dzepfunde ndakuda kunamata. Makatombobatsirwa kumatare echiwanhu wani. Nhai imi bambo muri kuramba chii apa? Munhu aidiwa newarungu kunge mvura. Ndikunyepa here? Handichaziva. Ndanomboenda kufunda pangeza. Ini basa rangu enda ndichiita ndiri kuticha. Ndiyazvino maprisons. Ndinomboenda kubasa uku. Nhai baba. Koma. Kana maita ticha mune muchimhangara kunani? Kuna headmaster. Saka headmaster chii chako? Ndiye unonga ndiye mutungamiri wangu pabasa. Ari pamusoro pa headmaster ndiani wako? Unonga kona kuti aita manager, school inspector. Eh. Saka asi murungu wako anokudzinga basa ndiani? Kubva kuna inspector ndizoende ku ministry. Handitika. Saka ndiye murungu wako zve. Ndiye shefu anokwanisa kukuti mupei mari, musamupe mari, rako rapera, chienda kumba. Saka tiri kurasana papi pashona? Bva wati handina murungu. Uri kutarisa murungu wauri kufunga, uri kutarisa akamenywa, ndiye wauri kufunga. Ndafunga une bvudzi rakareba. Ndosaka uchipesana newanhu mumatare. Hati uzora kuti iwe uri kwako wega. Hana kuti murungu muchena chete ndiye murungu wako pe. Iwe, uyo wakashandira uyo asi murungu wako here? Saka. Ya, ndinga ndiri kuzvizwa eh, changamire zvamuri kundidzidzisa kuti titize ndiri kunatso kunatso kuzvizwa no zvimwe zvacho ngandichiti chimira mira ndinyatse kuya neyo zvakanaka dambudziko randaona riri pauri nderekudai mukomana vanhu wese wapera kukupumha pumha saka musoro wako ka watoshata wane dambudziko chakanaka nechakashata kwauri zvese zvazvi zvazvenani asi ndiri kunzwisisa kuti uri kunongedzwa mukati memusha ndiri kunzwisisa kuti uri kupumwa mukati memusha kupumwa kwako kune nyaya dzakawanda dziri kutaurwa dziri kubata e, kumabasa kwako dziri kubata mabhizinesi ako dziri kubata kushawa kwako dziri kubata musha wako dziri kubata upenyu hwako hanti uri undinzwisisa tikuwirirana pwititi yese yakupera unongedzana neyo mukati mekugara ndinonyeba here hayi chokwadi yahondo dai ndiri Handi kunyepa. Pamuri kutekaira varume muri kunosangana nedare riri kubata kumabhizinesi itai kuti one One. muri kusangana nedare riri kunobata kufa kwevanhu mukati memusha two asi mumusha menyu murudzi rwenyu pamabva kune mweya wengozi uri kutekaira kubva mumabhizinesi kufamba kusvika mukurarama kusvikira pazuva rinoti chi nhasi muri kunzwisisa asi ndiri kunzi ndikuudzei pachena kuti hakuna kure kwamuri kuenda nepamagara apo magarira mutserendende iri ramatsika jira iri rinoputitsa zvinhu zvikabuda pai hanzvadzi yako ngaipupure maoko ayo ngaichene chokwadi yakashanda ikadzidza zvakanaka asi maoko ake ari kubvira mwoto mune nhau iri kumuka mukati menyu mumemisha dzenyu asi nhau iri kunomuka sahwira nyange ukasunga husu mune nhau yetukomana turi kumuka turi kurara vana turi kurara nevazukuru hamene kuti turi kubvepi motondibatsirawo imi kuti tubva mumasitoro here tiri kukubatsirai kunyenga imi hamuchakwanisi tsvimbo dzenyu ngedzekubika derere iri vana vari kunyengwa varoora vari kunyengwa vana havasi kutoroorwa vari kuti musana uku ukadopfimba murume unotoa kuti ndazisiyana nemukomana uku unotouya munhu unotouya kusvika mukomana wacho kuti usambobata ipapo pauda kubata apo usabate ipurazi rangu ndobva ndabvunza asi imi makadanana newakadzika vakavanda masiwiti hamuna kuita dambudziko iroro he zvino zvigagairwa izvi rabaka takubvunza manje kana dai kuri kugiredha mudhara haugiredhi rodhi yese bazvi munotangire patangire rukowa kuti rutangire apa apa ndipo tinotangira apa handizvo mungandobiribida nyika yamwari yese nepasina kufa mochera hamusi kuzviona here kuti vana havasi ruroreka ba mukati memusha maziponono aya kuda undofamba kudai vakazi ive kundoenda kumba kwemukomana murume arurota arudzepwa arudzingirwa mumba urwere hwabvepi iyo manga musina bamudzinza hmm? Hamuri zviona here? Ndimi baba muripo musoro wegonyeti. Ha? Ava mambonamata. Manamatirei muri kuya kuruku. Mama unamatira chinyi kani imimi baba? Mama unamatira kuti ndikomborerwe. Kunamata kunamata zvese zvakawanda. Eh, mama unamatirei muri kuuya nhasi baba? Kufamba eh. kurundana ndo itsika yekunamata eh. inondoitwa. Eh. Kana asi kuna asi vanamati vanoitwa mumba mudzimba dzavo. Kuti takufamba. Takufamba. Chengete zvinoitwa. Hani kuti unonga uchiti. Saka nhasi mama unondinamatira kuti mufambe mushe. Ah, taimbosotombomuona. Eh. Tatozomuzwira pano. Musha wenyu wakabva kumasitoro kwenyu kusvikira pakati memisha yenyu. Asi chakubvondoka. Tikuwirirana. Munotenderana nazvo here kana kuti kwete? Hamuna kupindura mubvunzo wangu. Munotenderana nazvo here? Makasununguka here? Ko iyi nhau yepeace order yanga iri kutaurwa panapa ndoda kuisa peace order. Munoda kuisirani peace order? We. Peace order ndeiko? Muda kuisirana ma peace order. Hazvishandi ba kuisa peace order musina kugadzirisa ngozi inenge iri mumusha samwana. Kupedza nguva. Wanzwa? Kune kuri kuvhara wakadai so ndiri kuvhara. Ndinopinda neapa do. Peace order isenzi ba mukati merudzi rwekwenyu. Nyaya yanetsa mudzinza rekwenyu. Maiguru here? Penderai padhuze muchizwawo. Penderai padhuze muchizwa kana musingadi kupinde muraundi uyai padhuze muzozwa hatitoti anhu muzoita zvekuturikirwa ba. Ndo mudzimai waaya. Ko mabuda kunze kwedare nekuti zvadii? Anoti tinonamata. Muchembere. Mabuda mudare nekuti zvadii? Hamuna kubvira mapinda mudare ngemhaka yei? Hamuna kubara mumusha here? Hino Tati wauye pano. Alright. Zvakanaka. Alright. Pamusoroi. Muchembere. Zvinonakidza fani vanhu vachiita maitire avari kuita. Asi wako mwana akaswera ari kubudirwa hazvinakidziba musha. Handina wandinowenga ndinoda kuti wese wagare zvakanaka nekuti kugara zvakanaka kwenyuwo nemiwo zvanaka. Wakarasirire paumba penyu munobatawo hondo asi munofanira kuita rudo mobatana pamwe chete. Dambudziko riri mumusha nemudzinza iri riri kupimana roshandisira nemasimba ekuti ndine mari uyu wosapote mai uyu wosapote mwana asi huori huri kuitika mumusha huri kuita kuti wana wasaroorwe nekunyengwa nezviro hawasi kuhuona saka tosiya here zvirimo ha wauye kune vamwe zvino mwana wako unogare padare pano uyai kune vamwe ko akabva abudirwa ari panapa pandati ndakusiya zvakadaro munotii Chiringo washata. Maona vamwe wabve padare ava mawaone hanzi nawo bvondora ndabvondora chazvimbira chapa mwana zvino ndinenge ndichida kuti tiwe pamwe iwewe uri kutotukirirwawo mhosva dzeuyu dzimwe dzausingaziwi iwe uri kutoiswawo pakaipa asi uri kutiza unogare kunze saka ndokubatsira sei hmm? E, unonamata asi zva dzinza ranyangara todii? Nyangwe iko kuchechi kwacho munonoshumira here? Wamwa orit chitorai wese wapinde mumachechi wakanamata zvashaya basa zviri kushupa zvenhai mwana chakubvondoka wachiona uri kuchinzwa kana wari kufamba sedzinza asi wamwe wane muprofita ari mukati mani mawo chaputika mai ndo iri kutaura ukoma ndakugara chaputika uko zvino ndeye kwauya musharukwa ndoda kuti mubatane nevanhu asi mabatana semhuri ngatikakate bhande kuti dare rimire zvakanaka pane nhau yandiri kutsanangudzirwa panapa nhau yetsaona Uri kudzwa sahwira? Pane nhau yetsaona mukati merudzi rwekwenyu. Munhu akasangana nenhau yetsaona muropa rekwenyu, munoruzivawo here tsaona nezvivhirivhiri? Nei? Zvivhirivhiri ndo mamotika. Hatisi kuziva tibatsirei. Tsaona yataura ngeyekuti accident here kana kuti yekutsika munhu. Dzese tiri kubvunza zve. Tipindurwe. Weza yekutsika munhu kana kuroera titoudzwa. Asi nhau yandiri kunzwa pano ndiri kupiwa chivhirivhiri chichinoita sechinosangana nedare rekunopumha munhu kuwadzana nemunhu kana kuti chokwara chemumwe munhu achinokwara ndokuudzwa kwatiri kuitwa hatichinjira. Ko nhau yemhepo iri kubuda muvana kana kuti iri kubatwa muvana ichibuda ichitaura nhau iyi makambosangana nayo here? Nhau yemweya uri kubuda uchitaura muvana. Awo. Asi mhepo yabuda ichitaura muwana pane mhikisanoka dziri kubuda pamusoro penhau dziri kutaurwa nemhepo nevadyi vesadza dzonobva dzadaika nzira dziya dziya dzobva dzanogadzira gakawa ha? Ha? Tiri kuwirirana here apa? Ha? Pamwe pacho panenge pada kuti tibatsirwe, pamwe pacho tinenge tisi kuzviziva. Tinogona kunga zviri zviri kuitika asi tisingazvizivi. Pane mweya uri kutekaira uchinetsa vanasikana mukati memisha dzenyu. Vamwe vanosvika pakuti kunotendekwa nekunokumbirirwa kudai. Hondo iyoyo iri kunorowa ichiratidza ichiva neukasha kwazvo kuratidza kuti ndinotonga pano ndakagara pano handizvo asi kuti pave nekubuditsirana pachena kutakura dare richiiswa pamhene kudai hapana uyu unomhanya nemhuri yake ega uyu achimhanya nemhuri yake ega uyu achimhanya nemhuri yake ega ndiro bhora ramuri kutamba mukati merudzi rwekwenyu ichokwadi mukomana wangu uyu ndichitaura naye ndakanyarara ndichifamba nemi kudai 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 ndichitenderera ndichidzoka ndichitenderera ndichidzoka ndiri kunzi nditaure nemi ndichikumbirira munhu uyo kuti asunungurwe pamusoro pedare renhoo dzeupenyu nerwendo rwaachatsika nhasi namangwana munhu uyo ngaasunungurwe mukati medare ndiani wenyu uyo ari papa mana mwana waani ngewangu ini mwana wangu ndiri kunzi kuno uku mwana uyo ngaasunungurwe pamusoro peupenyu ndiri kunzi ngaasunungurwe pamusoro peupenyu ndiri kunzi mungapikise mopikisa motonga kufunga kwenyu kwenyama asi sunungurai mwana uyu ndiye munhu wekutanga wandiri kurayirwa kunzi ngaasunungurwe munhu uyo Handizivi kuti chii chakamusunga. Wakasungwa ndiani? Tone dambudziko tibatsirei. Batsirei changamire. Uri kuchema nesiku nesikati mwana eno. Uyo munhu uyu ndiani wenyu mwana? Yanzodzi yangu. Kasunungurwe. Asi richava zambuko richavhura munhu wese. asi panga paane munamato yekuti zvazvochinanga zvazvochisimuka rinofanira kudzike pai apa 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 asi dare raramba nekuti urwere hwaari kusangana nawo kuchikoro unosangana neurwere musoro zvinyi kutambudzwa ngekurwara kusikambozwisisiki unotofona baba waye ndarwara ndadai zvandouya zvisina tsarukano asi hondo yaari kusangana nayo imhepo inoita zvekuuya yosvika yomurowa 5 minutes akamuka hamubvumi kuti ndiye munhu uya uya anga achinzi arurwara zvinonzi ndinofunga unenge uri kunyepera ha madhirama ha mafanizi haumwe haubhemi here ha nhu yemazuva ano hazichanzwisisiki kutaura bhakiti nei nehafu asi ndiri kunzi tidzidzise kuti werudzimi wedzinza imi sunungurai mwana uyo iyo haizi nhau yeuko haizi nhau ichabva uko inhau iri mukati merudzi rwenyu yasanganidza kuti yatema vamwe vanhu vasina mhaka vakaenda kumakuva nhasi wari kudzoka vachisha yakafenzwa yakavharwa wamwe ndiwana peya mhosva yakapara ndei Tekana tione ubve ipapo. Nguva inokwana uya tione. Nguva inokwana uya tione. Tekana tione ngombarume. Kana wakatadzirwa wakatadzirwa mukati memusha. Uya. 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 Famba Tony. Famba. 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 Famba! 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 Unosvika rini kwakagara paro pairoro? Uya tione utaure nawo. Uya tione utaure nawo. Uya tione utaure nawo. Tekaira. Handiro gadzi rako. Ehe wakatenda kwa ukapiwa. Handisi kuramba. Asi chiri sunungura kana kuti nguva yakwana. Uya. Uya mudare. Uya. Uya tione. Uya tione. Uya tione. Uya tione. Famba. Famba. Yangu akapondwa wakaurawa. Haizi mhosva yangu kwete. Nyange wakashandiswa mukati memusha. Wakatenda kuti tichakuripa. Nhasi chiri tekaidza katone nguva yakwana. Hey! Sunungura dare. Famba. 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 Yero. Kuti tekaidze hombarume. Tipe jira iro rikoke. Anyway. Kana iro. Vhurai, vhurai muvhare. Vhurai muvhare tu. Chimusunungura pamusoro pedare. Hongu une mwaka nemazuva akatsidzirwa tichigara paropa irori. Chaanoziva chaicho hapana. Chaakabata hapana. Chaakabata hapana. Asi chiuya nguva yakwana. Chiraire ka hondo itekaire. Torai rakagwara ribude pachena. Uya toni? Uya toni? Uya toni? Uya toni? Kwete. Rairai makwara. Karisunungurwe dare. Karisunungurwe dare. Karisunungurwe dare. Maizviziva here kuti ndozviri kuitika pamwana inji? Ha? Ha? Maizviziva here kuti akakumbirirwa unodonha? Amusingazvizivi? Ndo baba yemwana. Ko mai wacho? Mai wacho vari kuSouth Africa. Ndokumbira kuti musunungure mwana. Ndiri kukumbirai nemaoko angu ese kuti musunungure chii? Pwere. Tikuwirirana. Nguva yangu idiki ndikaridhonza rinotaura. Chinoputika. Asi ndida kufamba rimwe basa. Ndati ndikupangidzei muone. Muzive murega kuzofamba muchinyeperana kuti ayewa. Hey, musha wakachena. Unoona zvese kuti zviripo ngazviputike. Zvikasaputika hazvichiki. Hazvitendeki. Munochigadzirisa. Hey. Hachiputiki. Munozvigadzirisa here? Munozvigadzirisa. Munozvigadzirisa. Vanogadzirisa here? Havana kubatana. Vanogadzirisa here vana sekuru vako? Totozama kuti zvigadzirise. Tinoda kuti tigarewo zvakanaka. Havana kubatana. Havana kubatana. Hanzi muri kuti tinogadzirisa wamwe havasi kutaura. Havana kubatana. Inzwai zvekutaura chiri Charemera ari kubudirwa. Wakudhonzerana zvanzi handizvizive dai zvabuda pamwana wangu aa handizvizive. Saka todii? Tibatsireiwo. Rizuri kuisa ipo papo ngazviende ngazviende kune muridzi kutsvete ipo papo pacho. Chimusunungura tione mukati medare. Kuti vanhu vazosimudza musoro. Tichagara pasi sahwira torifambisa zvakanaka. Ndofamba naro dare rako murudo. Rega ndimbokane nawo. Ndichakuda tamo mukati memusha. Toribvondora robuda pachena. Chisunungura mwana uyu. Ehe wakanzi ndo nzvimbo. Ndo paunogara. Unoratidza pano nepano. Usiku nemasikati uchirwadza. Uchivhiringidza. Wachidzokera wachitukirira kuti aiwa ba misikanzwi. Haanzwi haanzwisisi. Asi chimuregerera. Kubva izvozvi chimuregerera ichakwana nguva ichatobuda utaure. Tichitaura tiri mukati memusha. Sunungura pwere yako. Ah, alright. Ah, kune nharo. Akanaka. Ah, kune nharo. Ah, newaprofita newaprofita. Mai. Ndaida kubvunzawo mubvunzo ndani ndina mukoma akashaika akashaikira kusouth africa ashaikire kusouth africa kufa kwavo hakuna kutsarukana asi wauya kumba uku vanhu vakabva waite madhirama waite madhirama takazobvunza maiguru kuti titaurire mafiro akaite chii mukoma wedu asi mumusha wana mukoma wakati siyai wati wari wachikuchema kati aiwa zve ngatitaurire hama yedu tidzwe mapararire yakaita asi mukoma wakati haano siyai kuchema tikamuika tikapedza panyaradzo wakadzoka tikawabvunza kuti maiguru chititaurai mafiro akaita hama yedu akati ndichikuchema tikapedzisisa kuti aiwa titaurei asi vamwe vakati haano wasiye wachikuchema nanhasi handizivi kuti zviri kufamba sei Rega ndikubatsire kupindura sahwira. Kutochema hakupfuuri nhoroondo yekufa kwemunhu. Nyangwe panochemiwa sei nyangwe wafa neaccident asi vanotaurwa kunzi wafa so. Hazvinetsi kupupura. Asi kana zvakabhenda hazvitauriki. Wazwa? Sawira. Kufa kwemunhu nyangwe dai kuchigweja. Kusango chaiko unga unga ungatya here kutaura pano ndana bhururu wangu adai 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 zvinotyisa kutaura. Asi kana paine nzira isina kumira zvakanaka. Havana kumira zvakanaka. Asi hama yenyu iri kumuka inofa zvakanaka. Pane dhiri rakatambwa pamusoro pekufa kwehama yenyu. Wakadzi munonetsa kuti muka baba vakanetsa munoti andinetsa sabata imbwa dzinobata. Murume akanetsa munoti chii? Sabata. Imbwa dzinodini? Asi hama yenyu iri kupfuka, asi manje manje ichadzoswa kwamuri, muchatanga kushupwa nayo imimi. Ichakushupa yekuti hama dzangu ndifambirei, muchamurota, muchaherereka naye kusvikira mafamba, kusvikira mazvigadzirisa. Kusvikira mazvigadzirisa, manzwa? Manzwa here mudhara? Sei musiri kusimudza musoro kufa kwehama yenyu? Unoona pane dambudziko rinoda izvi. Eh, mukakura muri mumachechi baba wenyu vanga varipo mai vanga varipo tichirerwa pakangodaro pachiswa chise pakadaro panonetsa chaizvo kuti upati tsonzi ndiyanga chipambi panonetsa asi mimi munhu wobva auya shuwa shuwa baba ndimi baba arupirwa zvirango uyo mwana wenyu uyo andori joni bva mataurirwa anga akumurume bva kwandouya madhodhodho bva matonyarara uyo ariyepo uyu munonyarara zvakanyarara Zvino unosimudza musoro ndi. Dare rese remusha. Ko parinotaurwa ka imi muchitsigira kamhandu mune muruzama kudii? Rotaurwa buwa rese riri kuchema handizvo here? Imi wamati ah siya zvinazvo ah nyararai siya zvakadaro ah siya zvakadaro siya zvakadaro. Naiwe mukadzi mbondipindurawo. Uyo mwana wako uyo afa uku uku haana kufa zvakanaka. Muri kubvunza imimi kana kuti wana sekuru handizvoba. Obva wabvunza kuti imi toda kuziva chauraya muzukuru wenyu. Imi bamati haa nyararai henyu haasi nyararai henyu. Siyanai nazvo hatiri kuchema hatisi kuda kutaura zvakawanda banga ninyararai ngatisiye zvakadaro. Mangwana mobvunza futi mamati nyararai henyu haa ngatisiye zvakadaro. Pindura pindura mukadzi. Ha? Mm. Pamusoro ndikumbirawo kubvunza kuti eh, tauziva kuti pane ngozi iri kuzi pane munhu avaipinda tsaona kana kuti vamwe akatsika munhu vanzi vazukuru vakafa eh, zvikunetsa vanoroorwa vachidzoserwa mumusha mweya imwe iri kutenderera taikumbira kuti uziva kuti apa handiko kwega basi eh. Mataura kusaidi kwenyu izvi zviri kutotema neakwambo kuti asare asina arume. Eh, akwambo muri kuuraya akwambo sati hwanda akwambo akwara kuroora mudzinza renyu kushinga ngekuti hazvidi kuti aya agare aine mbocho pakugara nembocho ndo pane nyaya musazopasiirireba eh. ehe tinotaure pachena handi musvise wangu ane wakwambo wenyu waenda pasi ah, Charles wakafa watsitsi wakafa wamai Panashe wakanga arwara akazobatsiridzwa kuchechi wanga akutotendere musoro wawimbai uyu wanga akutotendera musoro akabva aenda watsitsi wakatofa asi ababa haana kuendeyo baba wakafire mukwasha wavo zvino tete ndaikumbira kuti mugadzirisewo mabhuru anotema ko imi ambuya hamusi kuona here kuti wakwasha uri kupere kutema ko ndambobvunzawo mubvunzo sei musha menyu muri kuita mhepo yekuti pane vari kurota vachirara nevabereki nehama sei mune dare iroro panzvimbo yekurota mudiwa wako urote ana babaya urote hama mumusha chiri choti kwakunamata chachikristu aroora kutorote mudhara uziva kuti aiwa baba unotouya unoteme poto aye ndiri kukuudzai pachena handisi kutaura kuseri kwedhozvi harisi gumba randiri kutaura iri handisi iwe ndikutaurira pasi pasi wakutozviziva kuti kasika baba john baba achauya mumashure mako ukatotangirwa nababa baba john hakuchina unorare kunge patapata asi hondo yandiri kusangana nayo panapa tete uyu mukati memusha anomboedza kutaura nekuda kumbobvondora dare mumusha asi anodzoka achinzi hmm, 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 kuva murombo hachisi kutaura kuti haana muromo uye raanotaura kusitaura kuti harishandi nhasi aimimira achitaura kuti wasikana muchazozviona nhasi taakupi taakupi Takupi? Chabondoka ka? Nhau yenyu iyi yasimudza ndingindira dzese inyaya yerufu mukati memusha. Asi nyaya yadenhwa kumachechi. Asi yadenhwa kumachechi mune kupumwa nekunongedzwa kuri kuitika mukati mechi memusha. Ine huro ipai mukati. Baba wangu ari kupumwa uyu. Asi iye anotaura kuti handina chandinoziva maoko angu akaita sei akachena. Chibarirwe changu chese rururu kusvika pari nhasi anoti maoko angu akaita sei akachena uye nevamwe vana vavo vanotsigira kuti baba wedu akaita sei akachena asi vakasvipa handitye kuwataurira nekuti ndiwabhabhadzire nguva yangu ingapera asi mudare rangu inini nyamudzurura handigoni kuwaridzira murume nemhaka yei ari kutindika zvimwe zvinhu zvakaipa zvaanofanira kunge achitsatsura mumusha kuti zvifambe zvakadini zvakanaka zvino uri kutsindika kuti uroyi bho zvinhu kwazvo bho zvakanyangara bho kuti chikirisito asi chikirisito chacho handisi kuchiona be kana kumachechi kwacho warigara uchemwa unzi ndine mugadzise matare musha umire zvakanaka nharo badzi dzekuhwanda nekundohwanda muri kuhwandana manzwa here muri kuhwandana musashandisa wamozambique musingawabhadhari musashandisa wasena musingawabhadhari mangwana zvinozoita sei zvinonetsa uri kurara chivhurumuka iye muzukuru ndiye kutanga mwana wangu hanzi harariba mheno zvaanonge achindoita mumba upi iye mukomana uyu pane mudzimai uyu uyo eh, uyu mukomana murume wacho mwana wako iwewe eh, mwana wangu ndiye first born saka uyu kana ari umu awa wakwasha ndizvoka mm. asi nhau ya Hatisi akwasha vatina ana Ana sekuru. sekuru. Muzukuru. Muzukuru. Barirwa musha mwana sekuru. Ah, muzukuru sorry. Uyo haarwari ba mwana wako, asi nyaya iripo ndeyekuti vakatora tsvina dzavo vakaisa patende. Kana ndichiti tende, ndiyo ng'ombe inenge yangouyawo mudanga iyaiya, ndo yavanoshandisa kunge dhongi. Ndo zvakaitwa pamunhu. Ehe. Muchemei. Harisi gumba. Mukadzi ndiani wako wakasimba? Hondo yauri kupika, ari kujeri ari nani, nekuti anoziva kuti ndichabuda musi wa24 December pamusoro pemunhu uyu. Asi dare riri kunzi wakangwarisa, wafumura musha. Iwe, iwe uri kunzi wafumura chinyi? Musha. Nenhau yekuti uri kurwira uyo kuti bhande riri apo ribude. Murume wako zvinototaura apo achitaura zvaanotaura, zvimwe zvacho uchimuka uchimutaura kuti wanga uchiti zvakati zvakati zvakati, aita kuti handina zvandoziva. Wowaudza vana sekuru, vana sekuru wopunguruza kuti tafanika vanhu vasurunzwa ba tafanike tsenzi iri mudzodzi. Harisi gumba riri kurwadza apo, haizi hondo yekudzinza kwake yavanonyepa kuti kurudzi kwake ari kukanwa, handiyo. Tsvina iri muchamana sekuru wako ndo vanoziva chibhanditi chawakatamba pamusoro pemwana. Ngawagurunure zvinhu zvavo zvinoda kuripwa. Handisi wekutanga kukubatira dare iri, handisi wekutanga kuritaura ndichiwaudza pachena, handisi wekutanga, handisi wekutanga. Ngavabvise tsvina dzavakaisa kumuzukuru nekuti kwavo kuri kurwadza. Wazwa here? Audzei ana baba enyu pachena. Bvisaiwo zvamakaisira mwana wangu. Chiremba, tine ana akapuhwa mhuri, asi makandirwa ndakaitwa nyaya yakange rubuda isiri zvairi direct, ngekuti hatina mazuva bezvizvi pari kutorwa nyaya yemunhu wechikadzi atuzi akatsvetwa apa, hapana madays, ende madays pabva kutorika nyaya idzo dzedzo manheru achana kurara kune munhu wechikadzi. Ane keke haasi kurangarira kuti umwe wangu haana keke, asina keke wanoti haasi munhu. Ndo mweya uri mupi. Ndine mari dzangu, ndine zvinhu zvangu, saka uyu asina chinhu haasi chii? Haasi chinhu. Ndo pakatangira tsvina yakaiswa uko. Wazwa here? Ndine mwana wakatotsakatika wane 7 years, wakarerwa futi mwana sekuru. Itai kuti zviri apo. Pamusoro. Yanditaurawo makuru angu. Tate. Zvapera. Zvikuona sekuti Mukatuka hapana chimwazi, hapana chimwazi. Pazi izvo pane mweya uri apa uri kusairirwa apa. Ndati mune mweya wedzinza renyu ramunoziva. Chinhu chamuri kurasirirana mweya mune urombwa nengozi. Ndo nyaya iri kunetsa yamusiri kuda kubuda pachena. Ndaida kuchikumbira kuti- Mumushamira, ndo nyaya yamusiri kubuda pachena kuitumbura kuti iripwe, igadziriswe. Muri kuhwanda nechechi, muri kuzwa? Ndati muri kuhwanda nechi? Nechechi. Munhu wese ngaamire chechi, mutokonye nhau yandiri kutaura iyi, muone kuti ngozi haibudi here musha menyu. Ko kana ari mukadzi wamakadanana naye, bvafa nenzira isinomira zvakanaka, pamukati pemusha mavharavhara, hamuki? Anomuka, anomuka. Anenge akafa. Ja. Ah, hey. Yatorwadziwa. Ah, Jambwa iroro ndakarizwa zvishuwa. Mukatora mawardrobe nemibhedha yake muchibva mati haiwa, useless, chirungu chiriko mazuva anozvi akabatsiri chinhu ba ngatisiyane nazvo, bhabhadzire bhabhadzire. Muri kuti munoibuda? Eh? Munoikunda? Apa pakunzi isusu ndinozwa parutauro. Eh? Pakunzi Ndakarizwa jambwa iroro ndakaisa. dai zvakuda kuti munhu wacho ndiani. Kutaurwa kapa kuti mako pane yataurwa. Nyaya iri hamusi kuda kuvhura pamabhaibheri enyu. Mira, ndichakupindurai mubvunzo wenyu, usandimhanyire. Uya namata, zvichapera. Namata. Pamwe pacho vanototi wakarara, makusena aya vanoenda kurwisa, musana unenge wakachekwa zviya zvekutonatsa kutoona kuti wakatochekwa, zvokuti iwo achazvizwa. Asi pandinotoati muri kuona zvakaita kumusana kwenyu, unozoti handisumbudzwa, pandinozokwiza kudai. Ndopanotanga kuzwa kuti pane zviri kuitika musango. Kune kutova nemilaini laini kudai. Tocheka. Alright, ndainzwa. Wati iwe, chirega ndidzoke mhinduro yako ndikupe. Muri kufamba nezviro? Aiwa zve. Handiti ndataura here kuti muri kuvhuronyengwa vanhu vaMwari. Mwana we, toite zvekudini ko chiremba? Rarwai. Sinorumwa rumwawo nezvinotiruma kumusana. Mambotaura apa zviya. Nditori nemwana izvozvi izvi hondo yekurara. Mira ndimbokubvunze ko iwe kitsi inofamba musitoro mako yakabvepi? Iwe pane makitsi anopinde muzvitoro mako pamusha wako iwewe makitsi kunyepa unongonzwa anochema kaka ndichindotambudzikaona kuti makitsi anombopinda ndozwa anochema ndinozvizwa Mushop makambopinda kitsi. Chimbomira baba. Uimbai ona ona mwanangu ka izwa ndauya kuno kuti tibatsirwe. Iwewe handizivi kuti chakakugara chii. Tinoti mubatsirwe hamusi kuroorwa muri kurambwa. Izvozvi muri kubatsirwa ndichiremba. Amira amira. Ndozvaita kuti kuna mambo. Ndozvaita kuna mambo. Muri kuvharire murume mubandi kuti mimi mugadziriswe. Zviro zvigadziriswe mumusha. Wakuvhara iwewe kuti zvisataurwa kuti aya kuti ati kitsi inofamba inongachirira. Uri kunyaya uri kuchemberi. Nyararai. Aiwa mirai ndipindura ndinaye. Musaite Ah, come on man. Uri kutaura ndichiremba kuti mune kitsi iri kupinda. Aya ari kutaura kuti kitsi inochema. Iwe utazi hapana kitsi inobuda. Aisiyawo bakitsi yacho. Wari kutaura. Koiri Ko iri yawo uri kutsanangurwa ndichiremba uri kuramba uri kurambirei? Uri kupindire Uri kupindire panyaya na baba. Kutaura kuti kune makitsi anofamba. Ah. Unogara usiku. Antu unogara usiku nyai. Usadaro. Baba ndokubatsira. Une zvese wandobva muna mudare mwetadiri wanga uri kumbochema uchibudemura. Iye Hauchadi, anoutsanangura. wakuamisa. Waakumisa. Muri kuzvisenzesa zviro zvemuri kuzvirwirira zve. Makitsi ari kubaita. Aiwa nyarara baba. Nyarara mani iwe. Chimira ndikupindure. Aiwa. Musachatukane ba. Aiwa. Hakuzotukana pachiremba. Ngekuti imi mataura imi kuti une kitsi. Nyararai, alright, imi mautoita noise. Regai nditaure naye zvakanaka. Ehe. Pamusoro mwanasikana. Uri right. Eh, iwewe wati baba vari kungodaira havasi kuziva. Chaita kuti nditaure nawe yemakitsi wachiziva. Maonere ndachiita nekwachiri kubva nekwachiri kuenda wachiziva here? Chiri kukenga vanhu musana. Ndo chiri kutema vanhu nyora dziri kufamba. Ndokuudzai kuti mune dare rekitsi riri kutema vanhu riri kushandiswa mukati memusha. Iwe ukati kwete handizvo. Ndikaudzwa ndiri kuona rutotekaira richiuya kunopinda nemushopu mavo. Iwe ukati handizvo. Wobva wati makamboriona here kushopu? Iwe unogara paumba here? Wakabva pori. Mira. Wakabva pori iwe. Izvo so rugara. Unogara kwere kuna baba. Mira, handitoda nguva zhinji. Saka iwe unofungidzira kuti kana paine chakaipa chiri kuitika iwe ukasachiona kutora kuti hachikopo. Ha? Hapana chinonetsa pamwana. Iwe hausi kugutsikana bota wamwana uri kutambudzika. Ngazviendewo kwavo. Chirega ndito Ambomarwa. Tinowirirana. Aiwa otakurako joki racho. Vasiri kuroorwa wane zviri kuuraya varume toti zviuye pauri. Iye wacho anororwa. Aiwa haisi mhosva. Todaro. Udaire nemuromo wako. Hmm? Eh? Usadefenda wabereki kunge wakamborarwa newabereki. Mukadzi wake akanyarara uye ari papo. Iwewe ndiwe unomumiririra kupindura baba. Wakararwa nababa izvi. Murume wako. Unoti zvawaibata ava vese zvawakadai uyo ndibaba wako uyo ndibaba wako uyo ndibaba wako. Unozviziva unovadairira. Ujaha hwawo wanga uripo here iwe? Pawana uri mukuru kana kuti uri mudiki wekupedzisira? Ha? Kuna mukoma ake aripo. Usadaro. Usadaro ba mwanangu. Dambudziko nderekuti pamagara masimuka kumba, masimuka makapendera nekupangana nharo. Hazvishandiki ba mwanangu. Hapana chandiri kunyengerera ba mudare renyu. Ndosaka wanzwa pandaigadzirisa uyo ndataura kuti amurapiki nekuti mune chi mune nharo. Zvinoremera ari kubudirwa zvichinetseka uyo achinetseka uyo achinetseka uyo achinetseka uyo achinetseka. Asi baba wako ndiye akatakura mutoro wese wekuti dzinza ripone. Ende chaunoda kubhabhadzira chacho futi baba wako handisusufa ndakamuregera ndiye munhu anotanga kutobata iyeno ndiwo musoro wegonyeti. Akachena uyu musha wese wafamba ndiye ndotanga kutobata. Nyange ugumbuke, nyange ukwire mumuti kana ukada kukhumura hembe ndimambara baba wako. Changamire, muchiripo ndaikudumbira kuti andibvunze andidaire mwana uyu kuti zviro zvakatora zvakatora baba acho aya pana mukoma akafa bhareta ravo nenyembe yavo yechisoja akaisepi uri kuzviziva here iwe? Akatorwa kupi? Mira mira. Hausi kuziva ba? Ah, Hausi kuziva. Ah, ndinoda ndidairira. Ishe. Ndiye spokesman. Nyararai. Unozviziva. Unozviziva nyararai Ah. mukoma. Nyararai, Ah, iye nyararai. wacho wimba ira. Ndinoda andaire mwana uyu. Handina kutora bhareta here. Kwete imimi ba, Nyararai, ishe. akatora. Kwete imimi ba. Ah, mira ndinobvunza uyu haasi kudaira bo. Aiwa mukadaro muita zvinhu zvinodhakana kumana. Mukadaro Bhareta rake chiremba. Famba nezvinofollow mukati wo wo All right. Pamusoro iyi. Ndo mweya chaiwo chaiwo wamuinawo. Chinyararai. Ndo mweya chaiwo chaiwo. Chinyarara kani. Pamusoro sawira. Chiremba wangu. Ndo mweya wamuinawo wekunyongana nekuvhiringana. Kuti vaine pfungwa yekuda kundiuraya ngawauraye. Dai maide kuuraiwa ishe mukadai maunzwa paneri. Ngawauraye. Mukadai mukasafa musakafa. Zvokunyepa. Ndingatora heti yemunun'una wangu wakafa kuhondo ndise kugara naye pamba pangu. Uya kuno simuka. Tauya panapa. Wewe chiuya kuno. Ndichigarire. Nyaya igadziriswe. Chekuti mumwe pana tichitaure zviro zvakanaka. Chinyararai.